kunyangara kunyangara zvaro gudo asi hariji chakafa chega. Zvakatambwa nepwera apa. Musasamba. Akazvarwa Mwari achada. Guyu kutsvuka kutsvuka zvaro asi mukati rizere masvosve. Ane ruoko rwegudo. Zingizi gonyera pamwe maruva enyika haangaperi. Kure kwegava ndokusina mutsubu. Anotsenga mvura ichibuda masese. Ane ruoko. Matakadya kare haanyaradzi mwana. Gudo guru petamuswe kuti vadiki vakutye.